Tatelicious decide kuburitsa a list revanhu vari kuti ivo ehungochani dzemunyika zimagege list. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So anyora iye akati the agege list nhasi ndiri kukuburitsai pano Shadaya, Shugeta, Mosva, Chisale, Saba Magacha, Temba Mliswa, Nelson Chamisa, Patisani Shumba pazvese, Super Mandiwanzira, Sevia Kasukuwere, ndazosira zvakare Tom Jones ndi agege uyu atori Janet chaiye, Jefferson Muserera uyo ndi Chantel chaiye, Mudiwa Wood, that's agege Promax uyu I know my agege network boost when I see him, ndi Joanita uyo XQ anondipakawo agege vibes so but anondidzimaidza ndoshaya paamire. Then skit maker wekuwina nama 2022 before mhosva what's his name ndi agege uyu Marcelina zvake. Mameo models ese ejenjam ndana magi vese avo. Then butterfly uyo female gege ndi Marco uyo. Then stana haazi agege anenge achingoda yeskadi airtime nechapomba chete. Then Lumumba uyo agege Promax atori nembiri yekudya shure dzana Adam nekuda kudliwawo shure ziko agege iro. Thomas Chijanje haasi agege urombo chete unomuitisa yese yese. If you don't get it, forget it. Homwe yenyika has spoken. Umwewo ndokuya ndokuti I have evidence on admire also known as Mosva. I know vanhu vanomurambira. Ndinotoseka hangu kana vanhu vachimurambira. Guys, speculations akadai so they are so defamatory zvakanyanyisa. Kana vanhu vasina evidence better vanyarare, but queen venyika vari kuti ivo rambai muchindigofa ndinogona kutongouya nelive ndokupai mavhii 11 acho. Goodwill James hadi evidence uyo ndakatomborara naye ndichine nhingirikini mazuva andaibika sadza nemunhu kamuchangani kaye. So Tatelicious ari kuti iye akamborara naMosva mazuva ake. Then ndobva kwanzi zvakare nasei colors kumarasta uko is a sweet kind of agege boy. Freeman hasati atanga asi ndikagara naye ndogona kumugegenura ane kakupfava so hungochani mainini wasu tese tinongovaziva former maid yachachi mukhululi wejoya celebration uyo ndi Gertrude chaiyo. Then wiki neuchivayo nguva yechando Rocky usually kana akastika nechamba anongoita yese. So ndo zviri kutaurwa naqueen venyika vari kuti ivo vakatombodanana akwete kudanana iko kurara naMosva uko. Saka ndo zviri kuitika. Ari kuti kazhinji kacho muZimbabwe vanhu vanoita zvinhu izvi vakavandirira nekuti zvinhu zvisingabvumidzwe, asika ndo vanasodindo vari kutaurwa apa. So guys, do leave your comments on what you think. Kuti queen vari kungoita noise here kana kuti pane chavakatsika uye vari kuti ivo anytime vanogona kungoya palive vachikanda mavhii 11. The best thing to deal with the queen is not to respond but to keep quiet nekuti munhu anototamba navo ane inside info. Tiko vedu vechiri kuitika munyika iyi. Gare ndokuzotumira zvakare imwe message yakai Shugeta Shudidi homwe yataura ari kuti iye men sometimes vanoda kupisa the fat vari musauna havo sharing the sweat vachitaura nhona dzeupenyu vari musva vachidongorerana masvada. Asi Shugeta ane nyashi churu chaicho. So imagine ari mutauro baba niya vanogona kufunga madam vasarakumba chikatotsva mumbaura imomo. Ndobva aisa picture yaShugeta akashama aine umwe murume waanga ainaye musauna imomo ndokuti bluetooth connected. So guys,
The queen never disappoints. Ndo zviri kutaurwa nevanhu kuti aiwa mutori svikiro mune information, asi information iyi muri kumbonyanyisa kuiwana kupiko? Since matimi muri kuda kutivigira nyaya dzinenge dzamababy oil idzi, moti pane evidence yaShugeta akati shamei, mada kuti tiite seiko senyika? Nhai vedu wei, ukuwo Shadhaya tese tinomuziva guys. Tatelicious achatukwa akarembedzwa naShadhaya. Tichaona maleno perish ari kuuya mazuva anoteera ayo, but anyway queen vari kutotsvaka zvavo nyaya vanogona kutongomupedzera vakatomumirira. So guys, ndo zviri mumastreets izvi. Hameno kuti kunorariwa here nhasi naButterfly vachifunga kuti vana Shugi itimu resim 2.